Tinokuchingamidzai muchirongwa Twice a Mother. Nhasi uno tiri kumabvuku. Muchirongwa ichi Twice a Mother tinotarisa upenyu hunoraramwa nanaamai vari kuchengeta vana vanorarama nehurema uye nematambudziko avanosangana nawo. Tinoona kuti kuva amai ibasa, asi rinozova basa rakapetwa kana amai vava kuchengeta mwana anorarama nehurema, nekuti kazhinji vamwe vevana ava havana zvimwe zvavanokwanisa kuzviitira, zvose vanenge vachiitirwa naamai. Sekutaura kwandaita kuti nhasi uno tiri kumabvuku, tine mudzimai ane makore 57, Virginia Chirinda, uyo ane vana vatatu. Pavana vatatu, mwana wake wechipiri ava nemakore 30 ekuberekwa, ari kurarama nehurema, ari mwanasikana. Makadini henyu mama? Pangu makasimba wenyu? Tiripo hedu. Tiripo zvedu. Mungatitsanangurirewo here kuti mwana ari kurarama nehurema anonzani? Mwana wangu anorarama nehurema anonzi Faith Chirinda. Mwana ari kurarama nehurema, vamwe vanoti mwana wangu pane zvakadai zvakazokanganisika mwana atokura, kana kuti ava nemakore akadai, kuti ane mwedzi wakadai, kana kuti ndakatongomubereka achirarama nehurema. Pana Fei, makamubereka achirarama nehurema here? Pane nhoroondo inenge yakati zvayo, asi kana tichitaura zvedu muchidimbu ndinogona kutaura ndichiti ndakamubereka ane hurema. Chikonzero ndichidaro ndechekuti mukusununguka kwake, nzira yaakazosunungukwa nayo inzira isina kunyanya kusunungukwa, isinganyanya kushandiswa nevakadzi pakusununguka kwake kwandakazomuita. Zvakafamba sei? Ndingati ndaiva nematambudziko pakutakura Faith kwandanga ndakaita. Ndaiva neurwere hwanga husinganzwisisike hwairamba huri muropa rangu. Nekudaro nguva isati yanokwana zvekuti nguva yakwana yekuti ndava kunosununguka, ndava kunopinda mu8th month yekuti ndisvike mu9 months dzanga dzisati dzakwana. Saka ndakarwara zvekuva munhu uye asingazivi zvaari kuita, kana kuti tongoti munhu anga ari dead, anga afa. So ndakazongotakurwawo ndakadaro. Nechikonzero chekuti pamwana wekutanga ndakaitwa opu. Saka ndasvika kuna chiremba, machiremba vanenge vakaitisana nharo. Vaona opu, mumwe akati uyu ndewe opu, mumwe akati hafanwa kuita opu, anofanwa kusununguka zvakanaka. But nekuda kwekondisheni yandakanga ndiri, zvakanga zvisingachakwanisike kuti vandiudze kuti nditi gomera mwana zvinoitwa nemudzimai, zvakanga zvisakwanisike nekuti ndakanga ndiri munhu anga asiri kuziva zvaanga achiita. Umwe akati kuti tichiita opu zvakare hazvichakwanisike kuti tibvise mweya because munhu wacho akatoita sei, hazvisi kukwanisika, but zviri kuratidza kuti munhu mupenyu. So vanoti takaita inonzi vacuum system yekunodhonza mwana. Ndo masunungukiro akaitwa Faith, ndo nzira yaakauya nayo. Chiremba achitsanangura kwandiri the way yaakashandisa, achitsanangurira kuti sei ndakaishandisa nzira iyoyo. Akanditsanangurira achiti kana tava kushandisa nzira iyoyo as doctors, ndo last option yekuti tinenge tava kuona kuti mai vanogona kuva neupenyu hwekurarama kuti vasevhe vamwe vana vanenge varipo, kana kuti kana pasina but anogona kuva nevamwe vana. But zviri mukati zvatisati taziva kana kuona tinenge tisina basa nazvo panguva iyoyo. Tinenge tichitry kusevha watiri kuona, nekuti tinenge tichishasira kuona kuti maybe anogona kuita sei kurarama. So ndo chikonzero chavakanditsanangurira chiremba vachiti chinhu chatakashandisa kana kuti chatinoshandisa chinongonoswobata pachabata, chero pachabata, hazvinei kuti chabata papi. Kana chichinodambura kusvikira taona kuti uyu wamunhu wakwana, tobva taita sei, tobva taziva kuti munhu wakwana, musina chinhu. Madzoka kumba nemwana,
murume akazvitambira sei? Wakaita munana wekuti inini ndakararama uye nemwana wacho akararama. Wakaita munana iwoyo, nazvino ndinonzwa kuutya pamberi paMwari, ndinoutenda zvikuru. Ndichidzoka kumba nemwana, murume wangu akazvitambira zvakanaka chaizvo. Akazvitambira murudo zvekuti ndakatenda Mwari. Kana kuti ndofunga taingovawo vana vadiki, tatisati tazivawo kuti kune chinhu chinonzi urema. Tanga tisati taziva kuti kune infact zvanga zvisimo. Unoziva kana unhu usati wava nechinhu kana kumborarama machiri, you can't experience zvinhu zvausati wambopinda mazviri. Saka ndo zvazviripo, takatambira mwana wedu. Munhu uchiroorwa murume aripo, vehukama varipo, ko vehukama vakuona kuti mwana uyu ndewechipiri asi atosiyana newekutanga. Hama vakadzitambira sei? Kwamakaberekwa nekwamakaroorwa. Idambudziko, nekuti idambudziko ndakazosangana naro. Chokwadi miromo yakabuda, miromo yakataurika, yokuti panguva yacho waishaya kuzvinzwisa kuti unozvibvunza so mibvunzo yakawanda kuti saka kana ndichiudzwa mashoko akadai zviri kuda kuti ndiite sei. Zvimwe umwe achitaura kuti akahura, umwe achitaura kuti hazvisi zvemumusha muno, ndezvekumusha kwake. Umwe achitaura zvakangowanda, umwe achitaura kuti muroyi, anoroya ndosaka mwana akadai. Saka mashoko ekuti kana nazvino ukada kuzvifunga zvinongogara pamoyo. Asi ndinongozoramba tichinamata kuna Mwari kuti ngazvibude. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Nhasi uno tiri kumabvuku uko kwatiri kutaura namai vafei. Ngatisanganei zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Tinokutendai nekuramba muchitandadzana nesu muchirongwa Twice a Mother, umo matinotarisa upenyu huri kuraramwa nanamai vari kuchengeta vana vanorarama neurema. Nhasi uno tina mai vafei kumabvuku. Muchikamu chapfuura mataura nyaya yekutaura kwakaita vanhu. Nekuda kwemashoko zvinorwadza, zvinorema, uye hazvigone kungotambirika, kungoti ndazvitambira. Unogona kuzvitambira hako nekuti ndo zviripo, asi zvinenge zvichiita se zvichirema, zvichirwadza, zvichireva kuti umwe mutoro zvakare wawakutotakura kuti une mwana ari kurarama neurema. Mashoko evanhu waumwe mutoro, unenge waumwe mutoro zvakanyanya pamusoro pemutoro waunawo. Vanhu vari kutaura zvakasiyana siyana. Baba vakazongoramba vakamira nemi here? Tikuona pane mashoko ekunzi uyu anenge akaura, uyu mwana uyu haasi wedu, haasi wedzinza redu. Ichokwadi, baba havana kuzoramba vakamira neni. Baba havana kumira neni kusvika pari nhasi. Baba vakasiya mwana aine 3 years dzekuberekwa, vachibva vabuda, vachibva vaenda. Kuenda kwavakaita ndo kuenda zvachose kusvika nhasi. Havamuzive mwana wavo, muona pamaziso havamuzivi, iye haaziviwo baba wake. Saka mutoro wacho wakabva wanyanyisisa. Ini kwandiri wakandinyanyira zvekuti kana dai kuti upe umwe munhu anoti izvo handizvikwanisi. Mutoro wacho wakanyanyisa, wakanyanya kurema zvokuti iwe muchitarisira kuti izvi ndo zvatapiwa naMwari, tiri pamwe chete, mwana watapiwa naMwari, asi umwe anobva ataura kuti kwete,
ende atoona kuti hazvisisina kukodzera paari. Saka munoona kuti mutoro wacho wakandiremera, wakanyanya kundiremera zvikuru. Sekutaura kwamaita kuti mutoro wakavhwa nyanya kundiremera, tinoziva kuti kana vanhu mukaisa musoro pamwe chete zvinhu zvinoti reruke, umwe wachiti rega ndibate nepapa ge ndibate nepapa. Ngatimbotarisai condition ina Fei. Madoctors vakazoti ivo condition yake iyi inonzi kudii? Condition ina Fei vakaiti inonzi cerebral palsy. Ndo matsananguriro avakaita. Vachiti cerebral palsy zvinongoreva kudzikira kwepfungwa kana kwekushanda kwemimwe mitezo. Ndo matauriro avakaita. Totarisa Fei, matanzwa muchiti ane 30 years. Pa 30 years apa hurema hunosiyana siyana. Umwe unozoti akaremara hake rwoko asi anofamba, anozvigezesa, anoita sei. Zvii mimi zvekuti munoti pana Fei izvi zvanokwanisa kuzviitira, izvi ndomuitirawo? Pana Fei is just like a baby. Mwana ari kuzvarwa ne 30 years dzake idzodzo. Mwana anoitirwa zvese. Mwana ari on wheelchair bound. Haana chimwe chinhu chaanokwanisa kuzviitira ega. Ndinomuitira zvese. Pa 30 years izvozvo, mwana musikana, mwana akuenda kuperiod. Ende akatanga aine 13 years. Kuenda period kwake 13 years ndo dzaakatanga kusvikira nhasi. Munozvifambisa sei? Zvakaoma, zvinorema, zvinorwadza kuti ndikutaurirei. Nekuti zvimwe zvacho ndikada kuti ndirambe ndichitaura ndinogona kusvika pakuchema. Nekuti zvinenge zvakabaya pamwoyo pangu. Remember, uri munhu wemukadzi uri wani. Hausisina umwe wekutaurira kuti naye apa todi, apa tobatsirikana sei. Tirikunzwa imi muri kuti ndinoitira zvese, zvichireva kuti munogezesa. Ndinogezesa Fei. Ndinomuchinja mapamba iwayo. Kana ndiinawo, kana ndisina ndinotowacha mabhebhe madhende chaiwo ekuti ndimubatsire. Ndinotowata iwayo ndichimupfekedza mwana wangu. Ndo zvandinotoita pana Fei. Chikafu kutomupa. Haagone kutaura kuti ndaane nzara kana kuti ndaane nyota. Ndinotongomufungira ini kutofunga kuti ndofunga iko zvino mwana wangu aane nzara, ndofunga iko zvino mwana wangu aane nyota. Zvaari kuita izvi iye zvinezvi ndingati ndini ndava specialist wake. Ndeapi matambudziko ekuti mungati nekuda kwekuti Fei ari kurarama nehurema uyu handichakwanisa kuita izvi, kana kuti mazuva ese ndinomuka ndichiita izvi nezvizvi zvava dambudziko mukurarama kwangu? Ichokwadi, madambudziko aripo akawanda ende zvakarema zvakawanda. Kwete zvokuti ndingati zvakapetwa kaviri, zvakapetwa kakapfurikidza. Nechikonzero chekuti kana muchitarisa imi kuti kubva uchibereka mwana kusvika 30 years, iwe uri muwe unongomira. Fungai kuti pamwana ane 30 years, inda ane makore mangani. Akutondidarika kana takutaura pasimba chairo, rangu simba radzikira, rake riri kuenda. Asi achiri kungoda help yangu inini, ndiri kumuitira zvese. Inini upenyu hwangu hwakachinja. Zvamunondiona ndakadai. Ndaiva neupenyu hwanga hwakanaka, hwanga huri nani chaizvo. Panguva yacho apo ndina baba wake tichiona nezvemwana wedu. Tanga tine upenyu hwakanaka hwaitaridzikawo, hwaitarisika nevamwe. Asi kubuda kwakaita baba wake nekuda kwemwana watakapiwa, upenyu hwakachinja, hwakaenda pasi, hwakadzika zvachose. Madambudziko andiri kusangana nawo 1. Handina chimwe chinhu chandinokwanisa kuita ndisina Fei. Handina. Ndinogona kuenda kutauni ndokumbira mai panext nditarisirewo. Asi munhu ane imba yake, munhu ane zvake zvaanoita. Zvenguva diki diki yekuti ndinoskwiza kuti ndione kuti ndadzokera pamwana wangu. Nekuti panguva yandine ndakatosiya mwana iyeyu, ndine ndakatosunga uyu munhu pazvinhu zvake, ndine ndatomusunga. Saka nekuda kwekuti handina chimwe chinhu chandinokwanisa kuita ndisina faith pandiri.
idambudziko. Kunhamo chaiko kuti ndiende kunhamo kumusha kwangu kubhoereni kwandinobva kwandinoberekwa kuti ndizive kuti ndakapedzera kuenda kumusha kwangu nini handizivi. Kune nhamo dzinoitika, kune zvakawanda zvinoitika zvandisingakwanisi kunge ndichienda kana kusangana nevamwe veukama hwangu nekuda kwekuti handina maitiro andinokwanisa kuita ndina fei. Kuchechi chaiko kuchechi. Ini kuchechi kwandinoenda iye zvinoda kuno kumabvuku ndinoendera kuMbare. Handigone kukwira makombi 3, 2 ndina fei. Idambudziko iroro. Handigone kukwira makombi 2 ndina fei neuche. Kumakombi ikoko idambudziko ririko reikoko because of ndine uche. Andi munona kuti ndine ndiri ndi mai fei wacho. Ndiri kupusha fei wangu. Ndichada kusumudza fei wangu kuti ndimunomugadzika mukombi. Iyo wheelchair iyi ichadaini zvakare kuti ndiipete ndonzi isei apo kana kuti kwidzai padengapo kana kuti isai kubhutu. Vandiri kuda kuenda vanenge vakutopopota kare. Kana iye wacho makombi wacho vanenge vakutopopota kare. Chinhu chenyu icho chinobhadhara. Ngachibhadhare chinhu chenyu icho. Unoona kuti mutoro wachoka. Saka unenge wakutodzoka manje. Wotoona kutoti kwendikagara zvangu. Tiri kutaura namai Fei avo vari kutaura matambudziko avari kusangana nawo nekuda kwekuti Fei ari kurarama neurema. Ngatisanganei zvakare muchikamu chinotevera. Step into the People's Own Savings Bank and experience world-class banking. We are a financial powerhouse that has stood the test of time. For over a century, we have championed financial inclusion in Zimbabwe. Our innovative products and services include transactional accounts, savings accounts, mortgage finance, personal loans, express loans, microfinance, corporate banking facilities, investment banking, SME banking, agribusiness banking, esteemed private banking, international banking and international money transfers. We cater for the unique banking requirements of ordinary people, kids, youth, pensioners, salaried individuals, farmers, the informal sector, SMEs, clubs, churches, and large companies. Our bank has a wide branch agent and merchant network, complemented by robust digital platforms such as mobile banking, internet banking, mobile app, and POS to give our customers convenience and a better banking experience. A proudly low-cost homegrown bank with a deep heritage in financial matters. We have evolved over time. We understand your needs and we remain geared to serve you because the People's Own Savings Bank is for all walks of life. POSB. Simply possible. POSB is a member of the Deposit Protection Scheme. Ngatimboonai kuti zuva renyu rinotanga sei. Zuva rangu matangira rinoita ndina Fei. Ndiri kuti ndinomuka mangwanani zuva rega rega. Fei ndinomugezesa. Haagone kuita chimwe chinhu kana kudya chaiko ndisina kumugezesa. Hazvikwanisike. Ndinotomugezesa. Ndinomusumudza kubva paanenge ari ndichimuisa mudhishi. Ndomugezesa. Ndichamugeza nemazino mukanwa chaimo. Ndinotomukwesha. Ndomugezesa. Pakumugezesa kwandinoita ikoko, pakumusimudza idambudziko. Sekuti ava munhu mukuru ari kukura. Kumusimudza kwandinoita ikoko, chokwadi ndechekuti ndane dambudziko remaoko aya. Maoko angu aya anorwadza, anobanda, anoita chivevi zvokuti ndinototadza kana kunzwisisa kuti zvimwe nguva anoita senge uchatomudonhedza nekuti maoko angu anoita sei, anorwadza, anopera simba. Ndakaona ritori dambudziko rakatongosimuka randandisina. Koita dambudziko remusana. Musana wangu uyu unondirwadza. Pakuramba ndakakotama ndichimupfekedza, ndichimugezesa ikoko, ndichimuita zvese. Ndaane dambudziko remusana. Mataura imimi muchiti munomuka mumugezesa.
mapedza kugezesa fei mamupa chekutya munobva maita sei? Zuva renyu rinopera rakaita sei? Zuva rangu rinopera ndina fei. Inini ndaivawo neshuviro ndaitomboendawo kubasa, asi nekuda kwekondisheni yemwana sezvandambotaura handichakwanisiki. Ndinenge ndinaye, anotoda ini kuti ndinge ndinaye, ndiri ziso rake, ndiri zvese zvake. Maienda kubasa mubva matosiya basa? Ndobva ndatosiya basa nechikonzero kondisheni yemwana wangu. Apa muone ndichitoriwa nemurume tiri tese takatowirirana zvakanaka. Nekuda kwekondisheni yemwana hazvichaita kuti ndiite sei urambe uchienda. Nyangwe dai tikatsvaga maid haakwanise kunge achitarisa mwana wedu sezvaari. Saka zviri nane kuti tichitowirirana mune zvakanaka, ndikakwanisa ndikaregera. Kuzobuda kwaakaita upenyu hwakachinja hwakadzika pasi, ndakatsvaka zvekuti ndiite zvakare, nekuti ndakanda kuona kuti zvinondochirarama sei nemwana wacho, kuti ndiende kunorarama kuruzevha kumusha chaiko nafei. Hazvibudi, hazvimbokodzerere chikonzero. Zvinhu manidzi anoda feita, zvinhu zvinodhura. Chikafu chaanodya chaicho fei, chikafu chinodhura. Faith wamunoona, Faith haakwanise kutsenga, mazino anawo asi haatsenge chii. Anoda masoft foods, anoda mapotatoes. Ivo vana Serevita ndinovaona kupi kumusha kwacho? Even ndiri muno macho ndakashaya kuti ndoawana sei baba vabuda vaende, ndasara ndiri ndega kubasa handina. Ndatarisa ziso pana Fei, ndomupei. Saka iroro rakaramba riri dambudziko kusvikira ndati regerai nditsvage zvekuita. Mwana wangu azowana pekuita akati mai kwete, chisiyanai naizvozvo, regai ndikubatsirei pashoma pandinapo. Saka nekuda kwaizvozvo mwana anondibatsira, ndosaka muchiona ndiri pano. Anondibatsira paanogonawo napo, asi munhu aane mhuri yakewo. Saka unoona kuti kubatsirwa kwemunhu aane mhuri yake nekunge unge usina zvinotosiyana. Mune here vamwe vamunoziva imimi kana kuti kwekuti munoti tinombonosanganawo kune vanhu vane dambudziko rakaita serangu? Nekuti dzimwe nguva munhu kana uri wega unenge uchingoti ndini ndega. Ndine organization yandakapinda ine vana vakadai vakawandisa, vakawanda varimo. Saka mukukurukura yatinoti mother to mother support, tichipanana mazano, iwe wakazviita sei, iwe wakazviwana sei, zvakauya sei, ikoko kutaurirana ikoko kwauri unotogamuchira chimwe chinhu, unoburisa chimwe chinhu. Mataura nyaya yematambudziko amuri kusangana nawo, mamwe anosanganisira kutaura kwevanhu, kugezesa kwamunoita mwana, mafambiro amunoita mumakombi. Ndezvipi zvinhu zvekuti mungati dai kuri kuti vanhu vakanzwisisa izvi zvinokwanisa kuti mitoro yatiinayo isu sanamai vane vana vane urema ureruke? Kazhinji zvinonetsa kuti upinde mumwoyo wemunhu kana kuti upinde mupfungwa dzemunhu, zvinonetsa. Asi ndaifungidzira kuti vanhu dai taiva nemuono mumwe chete wokungonzwisisa kuti mwana kana munhu uchinge waroorwa kana kuti uchinge waroora, hauzive chauchapiwa naMwari kuti chii, uye kuti uchapiwa chinhu chakaita sei. Hakuna anozviziva izvozvo. Uye kuva nedisability kwemwana hauapply. Hakuna anombonyorera Mwari kuti ndoda mwana akaita so kana kuti ndoda mwana akaita so. Hakuna zvinhu zvakadaro. Hurema hunongouya kuberekwa kwake, kurema raakura, kana dai papa kana dai ni papa ndinogona kungoita chirema. Saka zvinhu zvokuti izvozvo dai taingogona kuzvinzwisisa kuti mufunge zvazvakadai hakusi kuda kwake, zvazvakadai hakusi kuda kwamai ava kana kwababa aiwa, asi zvinhu zvatinopiwa kana mubhaibheri zviriko. Saka ndaifunga kuti dai taigona kungozvinzwisa nekuzvigamuchira zvinhu zvakafanana naizvozvo. Mutoro unorema zvechokwadi, asi unoda kubatana pamwe chete nekufunga kumwe chete, totakura mutoro toenda mberi. Tinoona isusu kuti mai vese kana kuti munhu wese une shuviro yaunenge uinayo, kana munamato unoti munamato wangu udai ukanzwika, imimi shuviro yenyu ndeipi? Munamato wangu kuna Mwari, chokwadi pamberi paMwari, munamato wangu unotaura kuti inini Mwari kana nguva yangu yakwana, Mwari vaona kuti nguva yangu yakwana yekuti ndichibva panyika, hatigari panyika panapa, asi Mwari kana vaona kuti inini nguva yangu yakwana saVirginia,
ngavambomira unditora kana Faith achiri panyika. Handikwanisike kuti ndibve pano panyika ndichisiya Faith. Zvikoni pana wandinomupa kana veukama hwangu chaiko. Hapana anogona kuisa chikafu pamuromo paFaith. Hapana anogona kumufidha. Hapana anogona kana kumugezesa kana kumupfekedza kana sotsi zvaro. Saka ndinonamata pana Mwari nguva dzese. Handisi kuda kuti Mwari vandibvise panyika Faith ari panyika. Ngavatange vatora Faith. Kana Mwari vabvisa Faith panyika, toziva kuti Faith hapasisina zvangu zvarekana. Tinokutendai nekutandadzana nesu muchirongwa Twice a Mother, uye tinoda kutenda rubatsiro rwose rwamuri kupa vamwe vavana amai vatiri kuunza pachirongwa. Tisakanganwe zvakare kuti Diaper Bank redu tichiri kuti chero zvamuinazvo zvekuunza muDiaper Bank, nekuti sekunzwa kwamaita muchirongwa chino, Fei pa30 years achiri kungopfekedzwa mitambo. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Tisangane zvakare svondo rinouya.